Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndichiuyawo pano kunyange ndichiri kurarama ndiri mazviri. It is because I am facing my own inner struggles and I am suffering from guilt and fear. Hama dzangu, hakuna chinhu chinorwadza sekurarama uchiziva kuti kana ukafa nzvimbo yako kugehena inenge yakakumirira kurarama usingazivi kuti kana wafa mweya wako uchaenda kupi. Ndinogara ndichingofila guilty at all the times. Ndokusaka ndauyawo pano ndiine confession yangu. Zvimwe kuda kana ndikakupai confession yangu mukaiverenga, pamwe Mwari vanokwanisa kundinzwirawo nyasha, nekuti mumwoyo mangu ndinogara ndichinzwa voice iro rinotaura neni. Izwi iroro rinonditambudza nesi nenguva. Chinondirwadza ndechekuti masvondo adarika awo takaenda kuSouth Africa, kuDurban, uko kune rimwe sangano redu. Tikaendako tikanogamuchirwa nemufaro kana malove offering atakapiwa mukoma. Takapiwa mari akawanda, asi vanhu havazvisivi kuti ini nemurume wangu izvi ndo zvatinoita. Zita rangu muchangonditiwo Messi, uye zvekare I am a pastor. Wanguwo murume akaita mufundisi through corruption. Nyika yedu ine corruption yakaoma, kunyange muchechi corruption izere. Saka ini ndakaenda kuBible school, then ndokubva ndachizoramba mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, wandakatanga kudanana naye kubva tichiri maform 2. Hakuna ainge achifungidzira kuti taikwanisa kuzorambana, asi nekufamba kwenguva takazosvika pakuzorambana zvedu, nekuda kwekuti ndainge ndapfimbwa neumwe mukomana uyo akazova murume wangu. Apa isu muchechi doctrine rinokurudzira kuti munge muchiroorana muchechi imomo, but ndakabva ndachizoroorwa nemurume wangu. Iye nevabereki vake nehama dzake zhinji vanoenda kuSeventh Day. Nazvino murume wangu kunyange zvake akazotendeuka akabva achizova pastor muchechi medu, but ndewe Seventh Day. So ndakasangana naye ndokubva ndachizochiva upenyu hwaainge achirarama, zvekare neupenyu hwairaramwa nevabereki vake. Ndikatarisa mukomana wangu, nekuda kwekuti ainge ari murombo, painge pasina asi kungondivimbisa kuti Mwari ainge vaine chinangwa, ende nekufamba kwenguva zvinhu zvedu zvaizotanga kuendeka. Ndikati ina ndingambomiriri zvakadaro, ndokubva ndatanga kufambidzana naye. Saka nyaya dzose dzakarongwa nevamwe vakuru vemuchechi, nekuti takatoroorana tikachata very fast, vanhu vazhinji vasati vatombozviziva kuti ndo zvainge zvatoitika. Uye zvekare murume wangu akatotanga kunzi pastor achitoparidza, but kwainge kusina kuchikoro kwaainge akamboenda. Na theology murume wangu haatoizivi, mapepa ake akangouya agere zvake kumba. Saka ndati muchechi mune corruption, zvekare nemunyika corruption yacho yakawandisa. Saka murume wangu iye kuparidza zvake anotoparidza, kana akakunamatira unoti ya uyu ndiye munhu waMwari, but inhau yekuti anosanganisa zvechivanhu. Saka anototi kana achinamatira munhu paya anenge achitotaura nevadzimu vako kuti pane zvose izvo zvinenge zvakasungwa zvinenge zvichisunungurwa. Kana kuri kunzi mumhuri munenge muine mhosva dzinenge dzakaparwa, mhosva idzodzo dzinge dzichizoripwa nekufamba kwenguva, asi unge uchimbosunungurwa kuitira kuti ukwanise kushanda. Ndokusaka vanhu vazhinji vachiona sekunge murume wangu iye ari padhuze sana Mwari, nekuti kana akangoturika maoko ake mumusoro mako
unotoona zvinhu zvako zvava kutanga kuendeka, but paanenge achinamata paya anenge achitotaura nemidzimu yako, ende dzimwe nguva anototaura zvake nendimi dzenhema. Sezvo zvinhu zvacho zvakawanda tichingoita zvefeki hauzozivi kuti chokwadi ndechipi. Iye anoti dzimwe ndimi dzaanotaura nadzo indimi dzechokwadi. I was 22 years old apo pandainge ndiri at a Bible school in Harare. I was studying ministry. Ndainge ndiine mukomana wangu. He was very humble and he was very quiet. He was a fellow student. He was as poor as I was. Vabereki vake, they were as poor as my parents were, but they were very prayerful, including my parents. Aindida nemoyo wake wose. Tainge takaronga kuti nekufamba kwenguva taifanira kuti tinge tichizotangawo a ministry yedu, but I was opposing that idea. Ndo zvimwe zvakazongoita kuti ndinge ndichizongozvishingisa kuti nemukomana uyu tinofanira kuti tinge tichizorambana. Ndo excuse yandakangoshandisa iyoyo pakumuramba kwandakaita, ndichiti handiti wewe unoda kubuda muchechi, ina handikwanisi kuti ndinge ndichibuda muchechi, but chokwadi chainge chiri chekuti ndainge ndawana munhu wangu ainge aine mari. So takabva tose kumusha tikabva tachizotanga kudzidza tiri tose muHarare. Then that was when this guy akazova murume wangu uyo wandichati Paul. Pandakabva ndachizosangana naye, ndakasangana naye mutauni muHarare umu, akabva achizondipfimba. Andipfimba kudaro iniwo handina kumuramba. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichimuda, but ndakamuudza kuti ndainge ndiine mukomana wangu. Akabva ati it was okay, chaaingoda ndechekuti ange achingosifa kuti ndinomuda, and he was going to give me space yekuti dzimwe nguva ndinge ndichizova ndiine mukomana wangu. But iniwo pachezvangu after aenda neni kuvabereki vake for my introductions, ndo pandakabva ndachizoona kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoramba mukomana wangu. Vabereki vangu vakati vainge vasina dambudziko nazvo, because vakatoona kuti vabereki vemukomana wangu uyo akazova murume wangu vaiva vanhu vainge vaine mari. Saka ndisati ndaroorwa handina kukwanisa kuona kuti ivo vabereki vemurume wangu vaitoita zvoun'anga muno muHarare. Mhuri yavo inobva kuChipinge, but vainge vakazouya muHarare vakaunzwa nebasa iroro ravainge vachiita rekubatsira zvekare nekusimbisa dzimwe n'anga, maprofita nemapastors. Saka by the time pandakazozviziva, it was after tatoroorana tikatochata. But ipapo patainge tichiri mukomana nemusikana, chakatora mwoyo wangu yainge iri imba yevabereki vake. Vaigarawo kunzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo. The house was massive. They had many cars mukoma. Apa motikari dzacho dzose ainge ari mabenzi. Ndikabva ndanzi neniwo ndainge ndichazopiwa yanguwo benzi semuroora, ndikatotanga kutodzidziswa kudhiraivha motikari. Ndakabva ndachizoona kuti zveuya boyfriend wangu ainge asina kana mari, zvainge zvisina kana musoro. Ndikati pano ndava kutotanga kutorarama upenyu hwakanaka. Ndakatoretswa license mukomanashi before I got even married. Then that was when I was given my car after the honeymoon. So baba vake vainge vari elder at this other local Seventh Day Adventist church. Vaitova munhu aitoremekedzwa nevanhu vakawanda, but vanhu vainge vasingazvizivi kuti ivo vainge vari n'anga, uye zvekare vainge vachiita zvekubatsira dzimwe n'anga kudzisimbisa nemamwe mafundisi. Vamwe vaiuya vachiti vari kuda kutanga masangano avo, saka vanenge vachida mushonga iya yemudano. This ndakazozviziva mushure mekunge tabva kuhoneymoon, because vakabva vachizotitengera imba. So pavakatitengera imba vakabva vachizoenda nesu kumba kwacho ikoko. When we wanted to move in, ndikabva ndanzi nemurume ngatimirire maparents angu kusvika vazodzoka muHarare. So takabva tachizoenda kuya vachiti tikuda kuenda kunonamata, but ndakazoona kuti vainge vaine hari dzavainge vainadzo. Takati tasvika, hari dziya dzaka
vachiburutswa motikari nemurume wangu navatezvara vangu, ndokubva vachizoisa mvura muhari vakabva vachizotanga kukusha. Iniwo ndozuva randakatanga kutaurawo nemidzimu yangu. Ndakapiwa fodya tose tainge takapfugama ndikanzi ndinge ndichitaura nemidzimu yangu. Ndakamboda kuramba but ndakaona kuti zvainge zvisiri necessary kukonzeresa drama sezvandainge ndaudzwa nemurume wangu. So ndakabva ndatanga kutaura nemidzimu yangu. Vamwene vangu ndo vaitondibatsira kuti chiti zvakati iti zvakati muroora. Vakati hakuna munhu anongoita move in mumba asina kutanga anamata kana kusimbisa imba iyoyo nekudzinga mhepo dzimwe dzakashata. So ndakangoita saizvozvo because ndainge ndichida kuti ndinge ndichingoramba ndichimaintaina the great relationship that was there between me navamwene vangu, plus vainge vachibatsira imwe brother yangu. Tsano ava vainge vava kutogara kumba kwevabereki vemurume wangu vachienda kuchikoro, plus vainge vaine hama dzainge dziri kumhiri kwemakungwa. So I wanted to maintain that relationship pakati zvatainge taita zvainge zvisingataurwi. Ndakabva ndachizopiwa kabadza ndikanzi ndinge ndichichera gomba. Ndakachera gomba mukoma knee deep. Murume wangu akabva achizopiwa nyanga tikanze tinge tichiisa nyanga iyoyo mugomba. Yakadirwa mafuta nyanga iyoyo, ndokubva tachizofushira. Vakati kana paine muroyi ainge achazozama kuti ange achida kuuya achida kutiroya, kana kuti uyo anenge aine mweya wakashata achida kuuya kuti ange achizotikuvadza, nyanga iyoyo inobuda muvhu yobva yachizotanga kurwidzana naye uyo anenge auya achida kutifungira mweya wakaipa achida kuti kuvadza. Saka after taita zvose izvozvo mukoma, ndakazotanga kurota hope. Ndikatozoudzwawo kuti pandiri painge paine mweya uyo wainge uripo. Saka ndaifanira kuti ndige ndichitanga kutevedzera chivanhu chekwedu. Mukomana ndakatanga ndichazviita in secret. Vabereki vangu ndikangoti ndakavagadzira because ndaiti pose pandinoenda kunoona vabereki vangu, mukomana ndaienda ndiine mishonga iyo yandaizomwaya pamba. Mishonga iyi ndaiimwaya pamba, then makuseni paya mama pavanozomuka vachitsvaira ndo kuzototanga kutonzwisisa pandakazovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizondibatsira ivo namudhara pane zvimwe zvinhu zvandainge ndichisangana nazvo zvandaifungidzira kuti zvaiva nechekuita nezvechivanhu. Saka ivowo vabereki vangu vakatangawo kurota, ndokubva tachizofamba tikabetserwa navamwene navatezvara vangu. Mukufamba ndokubva ndachizonzi ndinge ndichitenga machira seandainge ndichiroteswa kuhope kwangu, zvekare netsvimbo nezvimwe izvo zvandakanzi ndinge ndichitenga. Nanhasi ndichiri nazvo zvinhu izvozvo. Saka vabereki vangu ivowo in secret vanotevedzerawo zvechivanhu. Kusvika pari nhasi tinoita izvi zvechivanhu in secret, kutopira kuita mabira in secret. Asi kana tiri kuchechi ndisu tinenge titori pamberi tichitoshora kuti zvechivanhu zvine madhimoni mukati. Saka chandakazonotisa pavabereki vemurume wangu ndechekuti vatezvara vangu, since he is a very big businessman, hamene kuti vane mapurazi mangani zvimwe kuda, vatori nemapurazi anosvika kuma 11 or 12 namba handichazivi. Vane mapurazi akawanda. Ivo vanongotenga mapurazi chete. Vane mombe dzakawandisa mukoma dzinosvika kuma 100 and something mombe dzavainadzo. Kana dziri sembudzi hatichatauri. Saka vanoita vachinotengesa zvipfuwo zvavo kuma auction ende vatori nezvimwe zvavano exporta. Murume wangu naiyewo ane mabusinesses ake. Saka ndakazoudzwa nemurume wangu kuti ivo vatezvara vangu dzimwe nguva vanotorera vana zvipo. Murume wangu akanditi ko zvakagoipei nekuda kwekuti vabereki vemwana wacho iyeye vanenge vachiti midzimu yavo madhimoni. Saka hapana chakaipa kana kuri kunzi munhu iyeye akazvara mwana wake uyo anenge auya aine zvipo zvake zvaanenge
akapfumbata maoko ake kuti ange achizoyambutsa dzinza, sezvo ivo vanenge vachiti madhimoni. Saka chipo achingazodzokeri kuna Musiki icho chisina kumbogara chakashanda. Saka hakusi kubira mwana iyeye chipo esuch, asi kutobatsirawo chipo chacho kuti pachinozodzokera kunyika dzimu chinge chichizodzokera siya chabata basa pane rino pasi. Saka ndozvaakandiudza murume wangu, akati iye vatezvara vangu dzimwe nguva vanobatsira vanhu vanotambura muchechi mavo imomo mu7th day. Saka vanoti paya kana kuri kunzi vakaona kuti mwana uyu ane zvipo zvake izvo zvaakazvarwa nazvo akapfumbata maoko ake, vanobva vachizozviswededza padhuze nevabereki vemwana iyeye, vobva vachizotanga kumubatsira kana kutopa vabereki vake mari dzemaschool fees, kuvatengera magroceries nekuvabatsirawo, especially kana kuri kunzi mhuri yacho vanenge vari vanhu vaya vanotambudzika, zvimwe kuda vanenge vagere kumamisha zvinenge zviri nyore kubatsira vanhu vakadaro. Mwana uyu vanozomuunza pamba pavo ivo vatezvara, then vobva vachizoita kaminibira ako kavanoita in secret. Saka vanobva vabatisa mwana iyeye mari yecoin, macoin aya ekudharadhara. Saka vanoti kana vamubatisa coin vanobva vati chindidzosera mari yangu muzukuru. Saka kudzosera kwaanozoita mari ivo vanobva vachizomupa mari, but vanokwanisa kumupa kana 100 US, vobva vati iyi imari yako, wozoudza mama nadhedhi vange vachizokutengera masweets. Saka vanongoti kana vaona kuti chipo chake vanenge vamutorera, ndo pavanozoregedza kuramba vachibatsira vabereki vake. Saka izvi ndo zvinoitwa nevabereki vemurume wangu. Zvose izvi ndiri kuzvitaurireiko nai mukoma? Chandakazodzidza ndechekuti vanhu vazhinji kunze uko havasisina basa nekutsvaka Mwari. Kana vachienda kuchechi, it's like a social club, zviya zvekuti konhasi zvauri musi weSunday ndingaswera kupi? Saka vazhinji vanozosarudza kuti vange vachienda kuchechi. Muchechi ndimo mazara vanhu vane zvivi. Zvakangofanana nekuti muchechi munhu kunyange zvikanzi anenge achiita zvekutengesa muviri wake, anokwanisa kuita wiki rose achitengesa muviri wake, neSunday omukawo ogeza otoenda kuchechi. Kana aine kamotikari kake, kana aine imba yake, vana vake vachienda kuboarding school, anokwanisa kutopiwa chinzvimbo muchechi, nekuti vanhu pari zvino vava kungotarisa kuti une mari here. As long as usina mari, isi rako muchechi haringambofi rakanzwikwa, kunyangwe panonzi vanhu vari kupa matestimony. Kana ukada kutarisa kuti munhu anopa testimony achiti ndainge ndichirwara ndikazonamata Mwari vakandiporesa, vanhuvo vanozongoti amen amen nekuda kwekuti muchechi. Asi kana ukatarisa paya panosimuka vanhu vachipa testimony yekuti Mwari vakandiropafadza ndakazotenga motikari yangu, Mwari vakandiropafadza ndikazodai, zvinenge zviine chekuita nemamaterial things. Vanhu vakadaro mukomanashi unoona kuti ndo vanobva vanzi zvechokwadi vapa testimony. Munhu wose anosimuka achifara achipembera, asi vamwe avo vanenge vachionekwa kuti varombo vanenge vachingopa zvimatestimony zvisina kana basa. Vanhu ivavo vanoonekwa sekunge vari kungotambisira chechi nguva. Vanhu vazhinji pari zvino muchechi kungoendawo nekuda kwekuti vanenge vachingotiwo at least idzi ndo dzavawo hama dzangu dzekuti kana ndikazofa ndinge ndichizowanawo vanhu vanondiviga. So vazhinji havachaende kuchechi nekuda kwekuti vanenge vachitsvaka mari, but material blessings. Ende ndinoda kungopawo yambiro kune vamwe vanhu kunze uko vanofungidzira kuti everyone in church is holy ende hakuna anokukuvadza kana uri muchechi kana kukuroya. Kana
uchiri nepfungwa dzakadaro unenge wakasara. Vanhu vazhinji vanotoroyewa kutorerwa mablessings muchechi imomo, so you need to be very careful. Dzimwe nguva unokwanisa kutosheya neumwe munhu muchechi anenge atori muroyi, wotomuudza kuti I want to plan this, I want to achieve something like this in church, but usingatozivi kutoti munhu iyeye anenge atori muroyi, ndiye anenge achitodhileya progress yako, iwe uchitofungidzira kuti zvimwe kuda hama dzako ndo dzinenge dzichidhileya progress. Izvo vanenge vari muchechi vamwe vacho ndo vanenge vachitopfuma nemi vachikutorerai mablessings. Handiti munenge musina chinenge chakakuchengetedzai. Chechi yacho inenge iri yefeki, munenge muchingonamata zvefeki, muchiita zvivi, muchingonyeperana. On top of that muchiudzwa kuti midzimu yenyu madhimoni. Saka munenge musina ruzhowa rwaMwari, uye zvekare munenge musitorina futi kuchengetedzwa nemidzimu yenyu. Saka kunyangwe kutorerwa mari munenge muchingotorerwa futi mari nechechi, nekuti hapana chinenge chakakuchengetedzai. Ndiyo nyaya yangu mukoma, ndishingoyawo pano enhau ekuti mumwoyo semunhu anofunga unenge uchingogara uchingozvishungurudza nguva dzose. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai mufundisi avo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi muchechi imomo ndo mamuri kutotorerwa mablessings, muchiti zvimwe kuda hama dzenyu ndo dzinokoroyai. Apa maybe munenge muchitonamata neumwe munhu anenge achitodhileya kubudirira kwako, uchimhanya uchienda kwaari achikunamatira. Izvo unenge uchitoita kutoti situation inge ichiita worse.